tenzende tungamirwe mukati mezvienzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa mananda anomunzwa kanama atinyarara emwete tenzi wenyanza tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutungamira. Vateereri, mufaro wedu kukuzivisai kuti the second coming of Christ program yamunowana pamhepo every Sunday kubva musi wa10 August kusvika musi wa15 August. Program iyoyo ichawanikwa kwevhiki rose. Inenge ichiwanikwa nguva dzipi? PaTV yedu kubva nenguva dza9:30 kusvika 10:30 manheru, kubvira Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday kusvikira musi weSaturday. PaRadio inenge ichiwanikwa kubva nguva dza9 manheru kusvikira 10 manheru. Ngatitorei mukana wekubatana nechirongwa ichochi 10 kusvika musi wa15 August. Wiki rose tinenge tiri the program the second coming of Christ manheru ega ega. Thank you. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa the second coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift RWODZI vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston BETERA vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim RWODZI ndiye ari kutiisira musign language. Fundisi kwazai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuprogram the second coming of Christ. Tinoda kutenda nhasi tine musoro wenyaya unoti satani ane nyota yekunamatwa. Satani ane nyota yekunamatwa. Pamati nyota, or Satan's desire to be worshipped. Ane havi, ane chidiso chakasimba chekunamatwa. Atifambei pastor. Yes. Tiverengere mufundisi kuna Luka chapter 4 verse ya 5 kuenda kuna 8. Luke 4 verse 5 to 8. Zvino akamutungamirira kumusoro akamuratidza ushe hwese hwenyika nenguva duku duku. Dhiabhorosi akati kwaari, ndichakupa simba iri rose nekubwinya kwazvo, nekuti ndakahupiwa ini kuti ndihupe wandinoda. Zvino iwe kana ukandinamata, zvose zvichava zvako. Jesu akapindura akati kwaari, kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako umushumire iye oga. Now panapa tiri kuona Satani ane nyota yekunamatwa zvakadaro zvekuti akatombotraya Jesu. Kuda kuita kuti amunamate. But Jesu ndiye musikika. Jesu aitomuziva because Satani naJesu havana kutanga kusangana paaimuedza apa. Temptation yaJesu kai. Temptation yaJesu. Saka Satani kudenga achiri kerubi aiziva Jesu. Andi anga ari komanda wavo kudenga. Andito zvona. Saka ikoko kudenga Satani aingove neshungu dzekuda kunamatwa. Shungu dzacho hadzina kupera auya pano pasi. Saka apa ari kuedza kuti kuna komanda wake, musiki wake, kwete kungoti komanda bedzi, musiki wake akatomudzinga, akamudzinga kudenga, oti ndinamati. Ndo havi yainayo ka inomutadzisa kurizina zvokuti anonotraya Jesu waanofanira kunamata iye. Saka pfungwa imwe iri kubuda parapa kasi ndeyekuti sorry, are you saying kuti havi yemhando iyi ichiriko nhasi mugore ratiri? Satani unoziva kuti apa ndima yemanje kapo, because 2000 years kuna Satani haasi makore nekwaakabva nako. Saka pfungwa yatoda kungoti ijeke panapa ndeyekuti kana iye aine havi
inomuita kuti ashaye matyira zvakadaro zvekunoedza Jesu. Hapana chingamutadzise kutraya chero vanhu vanoenda kuchechi. Saka pastor, yes. Kana ndatotanga nemi zvakanaka, muri kuti here havina satani yekunamatwa iyi. Inogona kutoti instead yekuramba tichingolabhla satani sezimunhu rinongouraya chete, kumwe kwaanototambira kunyaya dzekunamata. Exactly, anototambira ikoko. Kune vanotoenda kuchechika, iye anotodawo panotaurwa zvasatani ka, pashoma kuona pfungwa yekunamata pasaidhi rake. Kunoonekwa munhu ari kudzura vanhu mwoyo, ari kudeura ropa, asinei nekuda zvekunamata. Saka anoda kunamata. Izvozvo zvese zvamuri kutaura izvoka zvaanoita, anozviita, asi shungu dzake chaari kurwira sezvatakadzidza kapaya kuna zvakazarurwa 12 kunzi kune hondo yakatangira kudenga. Isaya achibva ati chairwirwa ndechekuti Satani pamwoyo pake aida kuinzana naMwari panyaya yekunamata. Panyaya yekunamatwa. Anditi wazviona. Saka anouya kuna Jesu panapa achitomuratidza kuti hona zvese izvi, achiratidza Jesu zvaakasika. But ndo zvaari kuratidza Jesu wacho. Kuti ukangondipfugamira bedzi ndinokupa zvese izvo. Anditi wazviona. Saka unoziva kuti dambudziko racho manje Jesu akakunda akaramba. Asi vanhu manje pavanonongedzerwa naSatani kuti zvese izvo makombi, mabhazi, mashopu, chii nemari ndinokupa, vanhu vanobva vatomunamata. Ndakatonzwa kunzi kune vanhu vanogona kuita zvamusingafungira kuti zvingaitwe nemunhu kuti awane mari bedzi. Saka maybe pastor ndogona kupa here vateereri vedu warning, matauriro amaita kuti vateereri, kana Satani aine nhomba yakadai yekunamatwa, achiratidza kuti achine shungu dzakadai, maybe itori warning yekuti ngatingwarirei panyaya dzekunamata. Handizoti vanhu vangangwarire sei, maybe muchazvijekesa. Right. Ipapo muri right mufundisi. Pandoda kuti muone chimwe chinhu mukaverenga nemi vateereri patemptation yaJesu. Anosvikotanga nekunzi kana muri mwana waMwari, shandurai matombo aya chive chingwa. Handiti wazviona. Jesu aive nenzara ye40 days and 40 nights. But Jesu zvaari kutiisira pachena ndezvekuti chero uine nzara ye40 days haudye chingwa kana chauya naSatani. Zvasuggestwa naSatani. Even need iripo nekukura kwayo kwese, chinhu chacho chiri padhuze newe, asi kana pfungwa yacho ichibva nekuna Satani, chikonzero nei achidaroka. VaRoma 6 iya yatakambodzidza munguva yakapfuura verse 16. Inoti iyo wawateerera watomunamata. Saka suggestion ikabva nekuna Satani yekuti gadzira chingwa udye, Jesu akairamba kwete nekuti anga asina nzara. Ndaida kuti pamuri kuti chingwa ka, imimi ndiri kukunzwa, ndoda kuti kuvateereri zviri kuburitswa panapa namufundisi. Vari kuti Satani akakusuggestirai kuti mudye chingwa, muwane chingwa, ende chingwa itori need uine nzara. Chingwa ichi manje kwamuri vateereri, musaone kunge chirawe pari kunzi napastor chingwa. Nhasi kwauri inogona kuva foni. Uritori mwana musikana, wonzi kuti uwane foni ita zvakati. Masuggestions akadaro, need yefoni unenge utori nayo enda utori no foni. But zviri kunzi panapa neBhaibheri, haufaniri kuwana foni zvichiratidza kuti minzi dzacho dziri kubva kuna Satani. Inogona kuva school fees, vana mama makateerera. Inogona kuva mari yerent, inogona kuva mari yetransport, kana fees chaiye yekuti ubhadhare semester kucollege. Pari kunzi panapa zvikaratidza kuti minzi dzacho, ende need inenge iripo pastor. Sure. Usati watorejista pacollege pachitodiwa mari kuti ubhadhare mari. Need iripo, muri kuti mwana waMwari haafanire kuwana mari iyoyo neminzi yaSatani. Ndo zvatakaudzwa naJesu panapa. Nekuti ukatodaroka watomunamata Satani. But pfungwa inoya kuvanhu ndeyekuti ndinongoita ka1 ndobva ndanoreurura kuna Mwari. Vanhu havaione ine pfungwa yekuti waakutonamata Satani. Ipapo vachenjedzei, because zvinoita vanhu ka anenge aitonyaziva kuti ko ndikangobatsirwa ka1 aka, handiti ka vati vanogona kutondiyambutsa bhodha ndongodai ka1 baba vandorara navo. Kwaari ari kuona karingori ka-act 1 kaanonoreurura, haasi kutoona atonamata Satani. Mukuona danger iripo, fambai mufundisi. Hande pana James 2. Tinzwe pfungwa inotaurwa naJames verse 19 kuenda pa24. James 2. Jacobo.
Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mwe chete unoita zvakanaka. Mweya yakaipa inotendo izvozvo ichidedera. Zvino iwe munhu woupenzi, unoda kuziva here kuti kutenda kusina mabasa kwakafa? Kwa Abraham baba vedu, haana kururamiswa nemabasa here, nguva yaakabayira vanakomana wake Isaka paatari. Unoona kuti kutenda kwake kwakabata pamwe chete nemabasa ake, uye kuti kutenda kwake kwakakwaniswa nemabasa. Rugwaro rukaitika runoti, Abrahama wakatenda Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama, akanzi hama yaMwari. Na ona pa verse 19 panzi ipo kutenda bedzi kana madhimoni anotenda. Anditozvona achitodedera. Kurati Satani nengirozi dzake vanototaura kuti Jesu, asi vanoti kana vakutaura zita raJesu vanotaura vachibvunda nekumutya. Right. Anditozvona ipapa havana doubt. Aiwa. Ende asi kana vasumuka ipapo havateerere. Saka kutenda kwavo hakuna basa. Vana Satani havaiti sezvatinoita isu kana tichitaura zvaMwari. Tinoita Mwari wokufungidzira mupfungwa, nekuti hatina kumbomuona. Vaitombogara vese kudenga. Saka panyaya yaMwari havafungidziri. Vanoziziva kuti ariko nesimba rake, saka vachitobvunda. Asi dambudziko ravo havateerere. Handwazvona. Saka James ari kuti isusu semakristoka tinofanira kukunda madhimoni. Ngatitendei toteerera. Kurava kuti kutenda kwedu. Saka pastor muri kuteere kuri kwekuti taita church service. Tongogumira pakuimba kuti kunyangwe madhimoni anomuziva, kunyangwe madhimoni. Totoimba todara asi takudzokera kumba hatiteerere zvataurwa. Mukurayira kuti hatina chatapfuura madhimoni. Hatina kwakuri kungoimba nabedzi asi tiri musemu chikwata. Saka panapa pataurwa kunzi torai muenzaniso waAbhurahama. Kana muchida kuona kunonzi kunamata chaiko chaikoka kuti ukatenda woteerera zvataurwa naMwari. Hatinzwei Abrahama zvaakaita kuna Hebrews 11 verse 17 kuenda pa 19. Hebrews 11. Toda kuona chiapa? Toda kuona muenzaniso wataudzwa naJames wababa wedu pakutenda Abrahama. Zvinodiwa. Zvinodiwa. Alright. Hebrews 11 verse 17 to 19. Nekutenda Abrahama achiidzwa, wakabayira Isaka. Iye wakanga agamuchira kwazvo zvipikirwa. Wakanga achibayira mwana wake wakaberekwa mumwe woga. Iye wake ngaaudzwa zvichinzi muna Isaka vana vako vachatumidzwa. Nekuti wakati Mwari unogona kumutsa munhu kunyange kuvakafa. Ndipopo kana zvichitaurwa nemufananidzo paakamudzosero. Abraham panapa anotora Isaac oenda naye kugomo. Otomuradzika paaritari. Kuti amuuraye agomupisa zvakazvataurwa naMwari. Asi kuri kunzi manje asati asvika padanho iri akanga audzwa kuti uchabereka vana vakawanda vachibva nemuna Isaac. Saka ndo zviri kunzi Isaac wacho iye ndiye waakatora kuenda kunouraya. Zano iri rekuti vana vachabuda muna Isaac. Hanzi manje akatenda kuti Mwari anomutsa vakafa. Saka mupfungwa maAbhurahama maiti ndichauraya Isaac nekuti Mwari atiuraya umupise. Asi pandinenge ndakuburuka mugomo Mwari anomumutsa ndoenda naye nekuti Mwari akati ndo pachabva dzidzi. Saka Abraham manje akasanganisa kutenda nekuteerera. Zvataurwa ozvigamuchira by faith. But zvataurwa zvacho pazviruda action oiita. Handitozvona. Saka zvinenge zvataurwa naMwari zviri kunzi zviite even when it does not make sense. Chero zvichiratidza kuti zvinhu zvikaizvi hazvikumboratidza kuti zvine pundutso mazviri. Asi kana ari Mwari ataura zvanyatsobuda pachena mweya achitungamira. Saka muri kuti mimi pastor ndoda kutaura nekalanguage kekwenyu kuvafundisi. Muri kuti here faith chaiyo chaiyo it should be faith accompanied by works of faith. Exactly. Ndoka language. Yes. Saka anonzi maworks manje aya ndokuita sekurayira kwaita Mwari ndo maworks iwayo. But saka muri kuita sei manje pastor kuvafundisi? Because
panyaya iyi yandijekera kuna Abrahamu ende ndo anobva anzi ndo example yekutenda ndo baba wekutenda but kuchifundisi kwenyu uku munenge muri kurwisa pemaworks munenge muri kungomira nefaith yemadhimoni ekungoti hakuna rimwe zita nderaJesu pemaworks panoraurwa naMwari apa munobva maparamba moti that's legalism munomira muine faith yeka isina mabasa ndozvamuri kuti ticha mumachechi chinzwa pana zvakazarurwa 12 verse 17 zvakazarurwa 12 toda kuverenga ndanzwa mubvunzo wakoka toda kuti tiverenge ndima 3 dzakateerana idzi upindurike hamusi kunzvenga katinzvengi zvakazarurwa 12 verse 17 zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kunorwa nevamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nevanobata kupupura kwaJesu. Satani chinomusota kana vanhu vachengeta mitemo yaMwari ndezvekuti ikoko ndokunamata manje. Saka Satani anoziva kana akatarisa vanhu vanoenda kumachechi anoziva vari kunatsonamata. Vanenge vachinamata ndevanotenda muna Jesu voteedzera mitemo yaMwari. Faith plus works of faith. Saka anobva ati ifaith neobedience zviri kuenderana. Andikuti works of faith obedience. Saka anobva agumbuka orwisana nevanhu vakadaro. Ndahondo iyi ichiri kuenderera mberi. Chinzwa John 8 pa 38 na 39 ne44a. Pastor, tiri pamubvunzo wako Caston. Mukundudza zvinobohwa Satani. Ini ndakubvunza zvamunoita kumachechi. Chichienda apa manje unzwa. John 8 verse 38 na 39 ne verse 44a. Ini ndinoreva izvo zvandakaona kuna baba wangu. Imi munoitawo zvamakanzwa kuna baba wenyu. Vakapindura vakati kwaari, baba wedu ndiAbhurahamu. Jesu akati kwaari, dai maive vana vaAbhurahamu, maiita mabasa aAbhurahamu. Imi muri vababa wenyu dhiabhurosi. Munoda kuita kuda kwakaipa kwa baba venyu. Panapa pari kubuda kuti pane vana vaAbhurahamu. Ndo vanotenda vachizanganisa nemaworks of faith. Koita vana vadhiabhurosi vanongotenda bedzi asi havateerere. Because diablos hands anotenda achitodedera. Saka iwo zvangachiti kosei bimapastor muchiti maworks hana basa. Because point andikureka ndikuti pamunotsimbidzira kwatiri mumachechi munenge muine kakutenda kemadhimoni kaya ndoka munongotaura. Hakuna rimwe zita. Hakuna rimwe zita. Murikuona pamune muchitsimbidzira ndera Jesu chete. Kutenda kwako mudikani. Ani mazona ka. Chandiri kurera kuti hamudi pekuzoita obedience ka. Hatikunzwe imanje muchizoudza vanhu kuti chengetai. Mwari anoti itai zvakati hamudaro. Munosiya vanhu vakadaro, hamunei nekupfeka kwevanhu, hamunei nekudya kwevanhu, hamunei nekuteerera kwevanhu. Munenge kuti kutenda kwako. Saka pari kundinetsa ndepekuti kutenda kwamunotiudza ka nechidzidzo chamuri kupa zviri kunorwisana because kutenda kwamunotiudza ka kuri kungoita same nekwemadhimoni kuya. Inzwa pana verenga Mark ndigopedzisa fungo yandiri kutsanangura. Mark 7 verse 6 na 7. Mark 7 verse 6 na 7. Akati kwavari, Isaya wakaprofita kwazvo pamusoro penyu imi vanyengeri. Sezvakanyorwa zvichinzi, vanhu vanondikudza nemiromo yavo, asi mwoyo yavo iri kure neni. Asi vanondinamata pasina vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yevanhu. Andiri kuona nyaya yauri kutaura Caston yakagara yataurwa naana Isaya. Hausiriwo kutanga kutaura fungo iyo. Vana Isaya chaivo vakatozvitaura. Jesu akauya akadzokorora achikota Isaya. Ndo zvauri kukota futi iwo fungo yacho iwo muno. Kuti sei vafundisi kuine vafundisi vanongoparidza faith chete vachisiyana nemirayiro. Ndo zviri kutaurwa naIsaya kuti kunamata kwakadaro ndo kunonzi kunamata pasina. Kunamata kusina pundutso hakuna chakunoburisa pakupedzisira because kunamata kunofadza Satani. Zvanda ndichida pastor. I know kuti handigoni kufosa yuda. Ndaida kuti zvezvo muri pamhepo. Ndaida kutoti muapologize. Ndikona muri kudzenga henyu. Saka nganditaura hangu nevateereri. Vateereri tinokumbirisa kwamuri nemi vamwe vafundisi. Kutenda kunobuda mubhaibheri kwakakwana pamberi paMwari panofana kuva paine faith. Then anonzi works of faith yaobedience. SaAbhurahamu aitenda zvaaudzwa naMwari, obva aekta pazviri, akanzi enda unobayira mwana, obva adaro. Saka ngativei nekutenda. Mwari akarayira kuti tidai, tobva tateerera zvarayirwa naMwari.
ipapo tinobva tavana vaAbraham. Amen. Famba mufundisi. Right. Unoziva tichitaura umwe mukuru hanzi mufundisi zviri kuitika panyika pano so kugomera kuripo nekutambudzika kuripo so unonyatsoti dai Jesu achiuya akatitora taenda kunozorora kumusha. Okay. Tunyatsona kuti vanhu vari kurwadziwa. Vanhu vanyatsona kuti pano pasi haisi nyika yekugara ine. Yes. Chinzwa kuna Mateo 24:14 nenyaya yekuuya kwaJesu kuti achiuya azotitora. Pane chinhu chaakangomirira. Mateo 24:14. Vanhu vanogona kugomera, vanogona kutambudzika, kunogona kufiwa, kukarwariwa, kukaitika natural disasters, asi pane chinhu 1 changomirirwa naJesu. Okay. Verengai. Matthew 24:14. Right. Ivhangeri yeushe ichaparidzirwa munyika dzose, chive chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Pane vhangeri mufundisi. Nemi vateereri iri kunzi iyi yeushe. Okay. Ezvinezvi vanhu kwakawanda kuri kuparidzwa vhangeri. Yes. Vanhu vari kunamata. Okay. Zvamambe muchitaura muchikamu chapfuura. Vanhu vari kunamata. But chakamirirwa naJesu pane vhangeri yakatsanangurika iri kunzi yeushe inofanira kuparidzirwa vanhu. Okay. Vhangeri iyoyo yakasamaraizwa mushoko mumeseji inonzi shoko rengirozi 3 iri kuna zvakazarurwa 14 dzinotipa samari yevhangeri reushe. Pane ngirozi 3 dzinodaidzira pana zvakazarurwa 14 kunzi ngirozi idzi dzakaonekwa dzichibhururuka mucherechedzo. Unoziva chinhu chiri mudenga chinoonekwa nevari kure nevari pedyo. Saka mucherechedzo wekuti meseji iyi ichanzwikwa nevari kure nevari pedyo. Hadzisi ngirozi chaidzo dzichaonekwa mudenga. Hakusi kuti ngirozi dzichatobhururuka ichibva panapa ichienda kuChina yoenda kuAmerica. Aiwa. Kufamba kuchaita vhangeri richienda kure nepedyo. Mukunyora kwebhaibheri rinonyora sekunge ngirozi dzikubhururuka. Right. Asi meseji dzacho manje nhasi toda kungotarisa meseji iri kutaurwa nengirozi yekutanga bedzi tione kuti kana zvichinzi vhangeri iyi yeushe chii chiri kutaurwa. Endai pana zvakazarurwa 14 vesi ya6 na7. Revelation 14 verse 6 na7. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga ane ivhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika nemarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose nevanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Right. Panapa ngirozi iri kudeedzera ngirozi yekutanga. Yes. Kuvanhu vese. Message inofanira kuenda kuvanhu vese ndeiyi yekuti kwanzi ityai Mwari. Mumurumbidze. Munamate Mwari akasika. Nemakai vanhu vachifanira kuudzwa kuti namatai akasika. Because kuna satani ane havi yekuda kunamatwa. In other words, Mwari ari kuona danger. Right. Yekuti kungonamata hazvina kukwana. Because pane mumwe ari kuda kunamatwa asiri Mwari ane nhomba iyoyo. Yes. Okay. Yes. Saka hatingo penengurai zvishoma vhesi riri timbonzwa kuti apo panoda kutsanangura chii pastor apo pakuti ityai Mwari mumurumbidzei munhu wese apo kapo even wasingatoende kuchechi hapana question apo. Right. Togona kutofamba tiende pamberi because hakuna even munhu asingatye Mwari. Ukaverenga uchidaro kastonika ndo paunozoita zvaunga uchibvunza zviya manje. Regera bhaibheri riburitse nyaya dzacho pachena. Ndotaura ukatosangana nezvino izvi even asingauya hake kuchechi panyaya yekutya Mwari anenge achitokudza kuti asiye munhu unongochifunga kuti wakabvepi. Munhu wese izi ipapapo it's given kuti munhu wese anotoziva kuti angangokundwa hake nenyama munhu kunonamata but munhu wese anotya Mwari. Unoziva kuti zvauritaura izvi takasvika pane imwe imba mudhara akagadzika chikari chake chidoro pamberi apa so anwa so zviri siyamwana ndobva atofodya kwe achiguma madota kudaso tikanzi pana angarambe kuti kuna Mwari here ndo zvauri kutaura kai. Saka toda kuti uchinzwa manje kuti pari kunzi ityai Mwari
kuita sei kutya Mwari? Ngatimboverenga indima unyatsonzwisa zvatiri kutaura. Deuteronomy 5:29. But tambowirirana kuti vanhu vese vanotya vanhu hatisati tawirirana. Toda kuti kana tapedza kuverenga ndima idzika ndowozotaura kuti shuwa vanhu vese vanotya Mwari. Deuteronomy imboverenga kastori. But matimazoonera kuti even paidaiswa munamato nevasingai kuchechi vakanzi vana baba tokumbirawo mubvise heti, unoona dzinobviswa makopisi kudai kutoradza kuti vanhu havanotya Mwari. Right. Chiverenga manje ndima idzi unzwe kuti tione kuti vanotya here zveshuwa. Deuteronomy 5:29. Dai vaiva nemwoyo yakadai vakanditya nekuchengeta mirayiro yangu nguva dzose kuti zvive zvakanaka navo ivo nevana vavo nekusingaperi. Hanzi mwoyo wandiri kutsvaka naMwari muvanhu ndeuyoyo, kuti vanditye ndiko kuchengeta mitemo yangu nguva dzese. Saka chinonzi kutya Mwari kuchengeta mitemo yake ndozviri kutaurwa nevhesi iri. Inda pachapter 8 uverenge vhesi ya6 yaDeuteronomy yeye. Deuteronomy 8:6. Unofanira kuchengeta mirayiro yaJehovha Mwari wako kuti ufambe nenzira dzake nekumutya. Kufamba munzira dzaJehovha uchimutya, kuchengeta zvaakarayira ndozviri kutaurwa panapa. Verenga futi Deuteronomy 13:4. Munofanira kutevera Jehovha Mwari wenyu nekumutya, nekuchengeta mirayiro yake, nekuteerera inzwi rake, nekumushumira nokumunamatira. Saka kunamata Mwari ndokumutevera muchimutya ndiko kuchengeta mitemo yake. Saka kuna pamaedhera. Ndazona pamaedhera kuti zvandanchiti kutya inini masaini bedze kunge munhu ari kutya. Right. Imimi zvamuri kuburitsa makunyatsoburitsa riyewo kutya Mwari. Right. Kuti kudii. Zvaungotaura iwowo Caston zvekuti munhu anoti tese takasikwa naMwari ndo zvinongoitwawo nemadhimoni. Asi kana asimuka ipapo madhimoni zvatanzwa kuna James haateereri. Saka kune vanhu vakawanda. They confess to fear God. But in reality they acknowledge kuti Mwari ariko. Asi havamutye pamararamiro. Ndiro pabata. Inzwa Muparidzi 12 pavhesi 13. Muparidzi 12 verse 13. Verse 13. Right. Iri kutiyo panapa. Zvino shoko guru pazvose zvatanzwa here. Itya Mwari uchengete mirayiro yake nekuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Saka hanzi kutya Mwari nekuchengeta mitemo yake ndo zvinofanira kuitwa nevanhu vese. Everyone. Zvisinei nekuti anoenda kuchechi here kana kuti haende kuchechi, munhu wese aifanira kunge achitya Mwari ndiko kuchengeta mitemo yake. Pamakambotaura nyaya inobata vanhu vese pastor, pane chidzidzo chamakambopa chine chekuita nezvechegumi. Right. Ndichikubvunzai muchiti shoko riri kuti munhu wese angadai achidzosa chegumi. Right. Paipai ndaifunga kuti maybe muri kungotaura zvinhu zvisingabatike. Ndine munhu akatozondichaira foni muteereri achindibvunza kuti ndoita sei chegumi changu chiende kuna Mwari. Ndobva ndatomubvunza ndichitika kuchechi kwenyu chichi ndichida kutonzwa ndikati waona here vakuru vekuchechi vakurayire zvazvinoitwa kuchechi kwaunoenda ikoko. Zvikanzi aiwa handiende kuchechi. Saka ndopandakaona zveshuwa it's possible kuti munhu wese nebhaibheri kazhinji rinenge richira munhu wese, vamwe kuzongobudavo muzano racho. That's right. Chiverenga mapisarema 112 verse 1. Psalms 112 verse 1. Right. Haleluya, wakaropafadzwa munhu unotya Jehovha, unofarira zvikuru mirayiro yake. Saka munhu anonzi akaropafadzwa munhu anotya Mwari, anofarira mitemo yaMwari. Saka zvangotaura kuti vafundisi muri kungoparidza nyasha bedzi, muri kungoparidza faith chete, mitemo muchiisiya pasaidi. Zvinokonzerwa nekusatya Mwari. Kunamata kwakawanda kuri kuitika, kunamata kusina kutya Mwari, because kutya Mwari iobedience. Handi pavara rekuti namatai akasika, worship. Tinzwe kuna Genesis 22. Ndaida kubvunza because pama muchitaura kuti kunamata kutya Mwari kuchengeta mirayiro yaMwari. Ya ndo panobva patanga rimwe dambudziko pastor. Right. Ipapapo panomutsa hasha
amene kuti mungapabatsire sei, because dambudziko rikuitika pa maybe pamwe mapresentera amunoita nyaya idzi kana kuti atinoita I know tinechishandisa bhaibheri. It seems kumwe kwese nevateereri munenge muchifamba mese vanenge vachinyatsofollowa zvidzidzo panongonosvika pakuti Mwari anoda kuti nesimba rake tichengete mitemo yaMwari. Vanobva vagumbuka. Unotoona even ari kutexta kuti munhu ari kutexta akatsamwa, even kufona kwacho chinodariso panoita hasha, chinodariso mfundisi, because mitemo yacho munoziva kuti ndoimwe yekuti inenge ichinzi usaita upombwe. Munoziva here kuti mai Betera mudzimai wangu akadzidziswa mutemo wakadaro, munoziva zvinotondinakirawo mumba marriage yedu inova yakanaka. But ndoshamisika kuti unoona munhu achitoita hasha ipapo, seipapo apa ndatadzirwa ipasta Mwari akati usaita upombwe, zvinhu zvinotobatsira kuti muchato usimbe. But panoitisa hasha chii pastor? Chinoitisa hasha tiri muhondo mufundisi. Hondo ndeyekurwira kunamatwa ende kunamata kuteerera. Saka mweya unomutsa hasha dziya ndio mweya wa Satani. Because anoziva kuti munhu uyu akagashira zvataurwa izvi akanamata achiteerera ndarusa. Asi akaramba kuteerera Mwari ari kusaidi kwangu. Handi tinotarisa pekunzi namatai akasika. Genesis 22. Todaona kuti kunamata kudii? Kuita sei? Genesis 22 verse 1 to 5. Shure kwaizvozvo Mwari akaidza Abrahamu akati kwaari, Abrahama. Iye akati ndiri pano hangu. Akati zvinotora mwanakomana wako mumwe chete waunoda, Isaka, uende kunyika yeMoria umuite chibayiro chinopiswa pane rimwe gomo randichakuudza. Abrahama akamuka mangwanana akasunga mbongoro yake, akatora majaya yake maviri naIsaka mwanakomana wake, akatsemura huni dzechibayiro chinopiswa ndokusimuka, akaenda kunzvimbo yaakaudzwa naMwari. Zvino nomusi wetatu Abrahama akasimudza meso ake, akaona nzvimbo iyo ari kure. Abrahama akati kumajaya ake, imi chigara henyu pano nembongoro, ini nemwana tichaenda ikoko, tichambononamata tigodzokera kwamuri. Ona Abrahama chaabvira kumba anga anzi naMwari enda unobayira Isaac. Ndizvozvo. Saka vakafamba vakunosvika mugomo mavaienda. Hanzi Abrahama anoti kuvaranda vake, imi michisarai panapa muchifudza madhongi. Inini nemukomana taakumbokwira kunonamata tosodzoka. Aiva vhara kapa, aiva nyepera kapa. Atanga nzenda unobayira mwaneyo. Iye akuvanyepera kuti hanzi taakumbononamata. Aiwa, hakusi kunyeba Castoni. Asi kuti ari kutoburitsa pachena kuti ndakumbonoita zvataurwa naMwari ndosodzoka. Ati handa kumbononamata. Saka kunamata zviri kutobuda panapa. Pari kutiburitsira meaning yekunamata. Kana zvichinzi namatai akasika, zviri kureva kunzi itai zvaanenge akuudzai. Saka Abrahama ari kuti ndakuenda kunoita zvandakaudzwa naMwari, zvekunopira mwana tozodzoka. Thank you. Aiwa sajeka. Vateereri, pfungwa iri kubuda mubhaibheri pari kutsanangura mufundisi ndeyekuti Abrahama anzi uya ubayire mwana, but akuenda kunobayira mwana ari kuti ndakunonamata. Zvobva zvareva kuti zvaudzwa zvekunzi ubayire mwana akazviteerera akazviita kunamata. Saka ndo pari kubuda pfungwa yekuti kunonzi kunamata kuita zvataurwa naMwari. Right, wagona kutsanangura. Ibva utsinire naGenesis 4 verse 3 kuenda pa7. Genesis 4 verse 3 to 7. Zvino nguva yakati yapfuura, Kaini akauya nezvibereko zvevhu chive chipo kuna Jehovha. naAbheri akauya namakwayana ake embongora namafuta awo. Jehovha akagamuchira Abheri nechipiriso chake, asi Kaini nechipiriso chake haana kuchigamuchira. Ipapo Kaini akatsamwa kwazvo, chiso chake chikaunyana. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, watsamwireiko? Chiso chako chakaunyana nei? Kana ukaita zvakanaka haungafari here pachiso chako? Kana usingaite zvakanaka, zvivi zvinokuvandira pamukova. Zvichakutsvaka asi iwe unofanira kuzvikunda. Chii chaita kuti chipo chaAbheri chigashirwe? VaHebrew 11 verse 4 inoti
nekutenda Abheri wakabayira Mwari chibayiro chakanaka kune chaKaini, akapupurirwa nacho kuti wakanga akarurama, Mwari achipupurira zvipo zvake. Naiko kutenda iye kunyangwe afa hake achangotaura nazvino. Abel aive nekutenda, but kutenda kunobatsira munhu kuti agashire kuti Mwari variko. Right. Saka kana zvatojeka kuti variko, unofanira kuti the next step kuteerera zvavakurayira. Okay. Saka Abel akatenda kuti Mwari variko, ndobva ateerera. Ndosaka chipo chake chakagashirwa naMwari. Okay. But chaKaini chakarambwa. Nechikonzero chekuti Kaini akaita manamatiro aya atamboverenga ekuna Mark 7 aya. Ekunamata pasina. Zvarayirwa iwe haudi, unoda kuita pfungwa dzevanhu. Handiti wazviona? Ndo zvabva zvanzi naMwari kuna Kaini. Kaini, ukauya kuzonamata, usingateerere, because Mwari aida kuti pazvipiriso paitwe chipiriso chinobuda ropa. Zvaishurudzira kufa kwaJesu pamuchinjikwa. Ndosaka Abel akauya nehwai. Zvino Kaini akangouya nemanhanga ake nezvirimwa zvemumunda. Ndobva ati Mwari anofanira kunzwisisa situation yangu. But Mwari manje kana panyaya dzekunamata, haadi kuti titi ngandinzwisise. Anoda kuti titeerere zvaakarayira. Pastor, pane mibvunzo yakawanda yandinayo. Ndikuona kuti tinogona kusapera. But ndikuitira kuti pamasira vateereri batai ipapo timbonzwa kambo toya toenderera mberi. Mwari Baba tinovatenda, ivo vekudenga tinovakudza, vakatipa mwanakomana iye Jesu Kristu mutungamiri. Farisisani vatendi Mose makatengwa neropa ra Kristu, imbirani nerufaro muneyo nzvimbo kumsha kumsoro, namatiranyi vamwe venyu mumwe nemumwe munyika dzese, kuti vakunde miedzo yese kusvikira kuJerusalema ija. Farisisani vatendi Mose makatengwa neropa ra Kristu, imbirani nerufaro muneyo nzvimbo kumsha kumsoro, tarisai zvoite nyika yotenderera yopiriguka. Jesu zvino oda kuuya kuzotora vake kumsha kumsoro. Farisisani vatendi Mose makatengwa neropa ra Kristu, imbirani nerufaro muneyo nzvimbo kumsha kumsoro. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Satani ane nyota yekunamatwa.
tenge tiri paCain naAbel vese vakaenda kuchechi kunonamata. Right. Tomboti kuchechi dai ari mazuva ano vachinonamata. Maamuchiti chakasiyanisa pachipasi? Chakasiyanisa ndechekuti Abel akanamata sezvike zvarayirwa naMwari zvekupa chipiriso chinobuda ropa. Kaini ndobva ati ini ndinouya nezvandiinazvo kunyange zvisina kutaurwa naMwari. Paine fungo yekuti Mwari ngaanzwisise kuti ini ndinorima mananga, saka ngaandigamuchire ndakadaro. Okay. Ndopabva panzi naMwari rangarira Kaini kuti chitema chinogara chakakuvandira pamukova. Kuti pastor Zvazvinoreva ndezvekuti paunongosimuka paugere mikana yekutadza iripo. Saka ukasangwarira, ukasagara uchitsvaga zviri kudiwa naMwari zviri nyore kuti chero nekuchechi chaiko unoti tachitema. Pauri kuti uri kunamata kaitiro kauri kutoita kanenge katori chitema chauri kugadzira. Because kunamata kuteerera zvakarayirwa naMwari. Saka chechi Satani angona kutowandira vanhu muchechi. Exactly. Haana kuti uri kupi Satani. Anouya chero kwese kwawaenda. Achimeka sure bedzuti uri kunamata asi usingaite sezviri kurayirwa naMwari. Saka pakupedzisira manje kune kusisiri kunamata. Because kunamata kuita zvakarayirwa naMwari. Okay, apo paita. Pajeka. Verenga Exodus 32, verse 5, verse 9 ne verse 10. Exodus 32, verse 5. Zvino Aaron wakati achizviona akavaka atari pamberi payo. Aaron akadanidzira akati, mangwana mutambo uchavapo kuna Jehovha. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, ndatarira vanhu ava, ndaona kuti vanhu vane mitsipa mikukutu. Naizvozvo zvino ndirege hako kuti shungu dzangu dzivamukire ndivapedze, ndikuiteiwe rudzi rukuru. Unoona kuti Mozisi akaburuka mugomo ndokusvika Aroni agadzirira vana veIsraeri chimhuru chendarama. Yes. Vakutamba pamberi pacho. Saka kuno Mwari akashatirwa nazvo. Akati rega ndiuraye mamiriyoni ese evana aya. Nditange paNyohani naMozisi. Asi vaisazviziva here kuti zvidhora hazvidiwe kupfugamira zvidhora? Vaizviziva murayiro waMwari wakanga watotaura kuti musapfugamire zvimwe zvinhu. Andito vazvoona. Asi ivo vakaita. Unoziva kuti chitema chine simba rekuti ukachipa mukana chine simba racho rekuti unongomuka wakutozviita. Saka vanhu tinotaura kuti Mwari rudo, Mwari azere netsitsi, Mwari azere nenyasha, asi akaita hasha dzekuda kuwaipa rudzi rwese. Saka Mwari anokoshesa kuteerera. Ndapanzwa. Wapanzwa. Ko pakabva paita mubvunzo pastor. Vateereri mubvunzo wokuti Mwari anokoshesa kuteerera, but vafundisi hamusi kungoverenga here Mwari weku-Old Testament. Taapa sungano itsva yeku-New Testament. Mwari woku-Old Testament aive nehasha, iye zvino taakungorarama munyasha, dzingori nyasha vadikani. Unoita sei pastor? Handei ku-New Testament kwachoka tinonosangana naJesu. Ndiye anotivhurira New Testament. Ndizvozvo. Anobva averenga Isaiah. Kuna Mark 7 kuya kwahati iye munonamata pasina because muri kuteera mirayiro yevanhu muchisiya mitemo yaMwari. NdiJesu ari kutaura izvozvo. Handiti wapabata. Saka tiri muNew Testament zvakare ukatarisa mumazuva ekupedzisira handei kuna zvakazarurwa 13. Uverenge verse 1 kuenda pa4. Zvino ndakaona chikara chichikwira chichibva mugungwa chiine nyanga dzine 10 nemisoro 9. Napamusoro penyanga dzacho pakanga paine korona dzine 10 nepamusoro pemisoro yacho mazita ekumhura Mwari. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nemuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo nechigayo chayo cheushe nemasimba makuru. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sowakakuvadzwa kusvikira parufu, asi vanga raifana kuuraya rakanga rapora. Nyika yose ikashamiswa ikateera chikara. Vakanamata shato nekuti yakapa chikara masimba. Vakanamata chikara vachiti, ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? Right. Panapa pari kutaurwa nezvechikara mufundisi.
takaidzidza nyaya idzi tadzokorora right kuna Daniel chapter 7 anditika kwatakanzwa kuti chikara kana kuti nyanga zvinoreva umambo anditika tiri muna Daniel 7 imomo pavhesi ya 25 takaudzwa zvakare nehumwe umambo hunomiririrwa nekanyanga wainzi unotaura mashoko okumhuro okumusoro-soro uchaparadza vatsvene uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro saka pataidzidza tiri kuna Daniel mufundisi takaisirwa pachena muchiprofita kuti umambo uhu huri kumiririrwa nekanyanga kuna Daniel kuna zvakazarurwa ndihwo umambo humwe chete hukumirwa nechikara chembada ichi handiti wazvona saka umambo uhu wainzi huchachinja mitemo yaMwari takaona hwakabuda iri vateereri ndofunga muchiri kuyeukwa zvidzidzo vamwe vakazvinzwa kuti zvakabuda iri the Christian Church mumazuva emadark ages payange ane muzinda kuRome ndo pakaratidza kuurayiwa kwaiita vatsvene vachitambudzwa ndo patakaona kuchinjwa kwemitemo yaMwari ndo patakaona even period yakatonga umambo hwe-the Christian Church pamazuva emadark ages ine muzinda kuRome takazvidzidza saka iwo wati vanhu vanoti nyaya yemitemo inyaya yekuOld Testament ndizvozvo vanoshandisa mavara ekuti taamuNew Covenant asi Jesu ndiye ari kuti pane kanamatiro kari kuitwa nevanhu vemazuva ano vanongodaidza zita raMwari asi vochengeta mitemo yevanhu handiti wazviona vanhu ivavo kunonzi kunamata mahara kunamata pasina handiti wazviona na uchaona kuti kanamatiro ikako kachatowanda mumazuva ekupedzesera ndiyo ari kutsvaga kuda kunamatwa ndiSatani zvino kuna zvakazarurwa 13 kwataverenga anzi Satani ndiye akapa chigaro kuChristian Church mumadark ages zvekuti zvayakaita zvekuchinja mitemo yaMwari yaitoita agenda dzaSatani handiti wazviona saka pakuchinja mitemo hakusi kungoti asvotwa but kuzwa ndikaichinja ndatodhaivheta worship yevanhu yakuuya kwandiri haichaende kuna Mwari yakuya because Bible ratoti zvishuwa vakanamata shato nekuteerera chikara saka pakuita mitemo yevanhu isiri yaMwari uri kudhaivhetwa kuti usanamate Mwari unamate munhu but seri kwemunhu kuina Satani handiti wapaona manje apa pajeka kapa inda pana Exodus 20 uone toda kungotarisa one mutemo wakachinjwa nechechi yemakristo munguva yemadark ages Exodus 20 verse 10 kuti pfungwa iyi inyatsokubuda pachena pastor mutemo uyu amusuda mundiverengesa mutemo wesabata verenga but pane pfungwa yandoda kuti tinotora ipapo yandoda kuti ijeke pakukurukura kwatiri kuita because chandinotyaka ndechoti patine tiri mustudio vanhu hatidi kuti vaite unge zvinonzi kukurukura kwedu kweseka tiri kudzoka panyaya yesabata saka pane vanhu vanopedzisira vanoita kanenge kakuzonosvotwa handisi kuziva kuti muchada kuitsanangura sei nyaya because zvinobva zvamutsa hasha dzevanhu munamato wangu vateereri munamato wedu tese ndokuti musasvotwe kana tichitaura nyaya asi batai kunoinda nyaya mubate hurukuro nezvinangwa zvayo nekuti zvinotibetsera kuti kana tobva pano tinamate Mwari tisazoteera vanhu but ipapa pastor munombozivo here kuti pamutemo enda kutotaura nemuvateereri kuti papapa zvinoita kunge zvinomutsa hasha zvichidaro mati mamboona here kuti pakudzidzisa kweBhaibheri chiburitsa pachena nhoroondo nenguva yakachinjwa mitemo makambozoona here vateereri kuti tese tiri vadiki panyaya iyi dai taida kutaura pafeya tomboti unoenda kuchechi musi kana wechitatu wechina kana wekutanga wevhiki kuti zveshuwa tinyatsosadharira tichimira panyaya iyi tiri vadiki vakaita zvinhu izvi mati mambozoona here kuti kazhinji ivo vakanyarara isu ndisi tinopera nekuita hasha tiri kuno kubati inyaya dzakaitwa seruku dzekuti kumwe kumiramira kwatinoita tichinzwa hasha tichidaika zveshuwa ndofunga zvamataura kuti dai vanhu vachimbotiteererei vanyatsodzwa kuti nyaya iri kuenda kupi mate Exodus 20 vhesi ya 10 asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako usatongobata mabasa naro iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana zvipfuyo zvako kana mweni wako uri mukati memasuo ako yes pastor panapa
uyu mutemo wakachinjwa ndiwo mutemo wechina unotaura nezvesabata. Yes. Kachinjirwo kawakaita ndekekuti kwakachinjwa zuva racho rekunamata. Okay. Handiti wazviona kureva kuti zuva resabata rakachinjwa. Asi bhaibheri riri kuti zuva rechi7 ndiro sabata raMwari. Maita zvakanaka pastor, ndasingazoti chidzidzo chenyu chichasvika kunoko. Saka muchabva mandibatsira kupindura mibvunzo yandinowana kubva kuvateereri. Iri kuti zuva rechi7 hapana kupokana even kwamuri vateereri. But pane pfungwa yekuti kalenda yaakushandiswa iye zvino it's a pagan calendar. In fact, vamwe vanobva vatoti it's a Roman calendar. Yakaitwa nemaroma naKesari. Gregorian calendar. Gregorian calendar. Nezvakaitwa pairi. Saka ungazive sei kuti rechi7 racho nderiri? Hazviite here kuti munhu uchingokoshesa rechi7 according kucounting yako. Right. Because vanhu vane shungu dzekusunungurwa kuti risarambe riri Saturday past. Vanoda kuti hapagone here kutseketudzika kuti munhu akatangira yake paWednesday, Tuesday yake yoita Sabata. Vanhu vane shungu yekuda kusunungurwa paSaturday. Ndiri kunzwa fungo yamuta zveshuwa zvakadaro zvinofungika kuti zviri kutsanangurwa naCaston panapa vateereri ndezvekuti munhu anogona kuita pfungwa yekuti kana zvanzi zuva rechi7 ndo sabata raMwari, ndikatanga kuverenga musi weMonday vhiki rangu, ndoti Monday ndo zuva rekutanga, Sunday inoita yechi7, ndizvozvo yobva yaita sabata. Umwewo otanga wokuverenga Sunday kuti ndo day 1, Saturday inobva yaita yechi7. Umwe anogona kutangawo Tuesday, Monday yoita yechi7. Zvokuti tikamisa vanhu 7 apa, umwe nemumwe achitangira pada, tinobuda nema7th day 7. Anenge ari echi7. Because pfungwa inenge iripo ndeyekuti chiri kutsvagwa naMwari haisi spirit here yekuita zuva rekumunamata nekuzorora pabasa. Ende iye kana murayiro wacho zvamuri kuti zvazviri kunzi ngatiteererei, murayiro wobva watichengeta zuva rechi7, ini ndokaunda ndobuda nenamba 7 yangu payabudira. Mubvunzo wakanaka iwoyo. Regai tiende mukati meshoko. Rinogona kunotibudisira zvimwe kuti pfungwa yakadai inosara yakaita sei. Genesis 2. Aiwa timbonzvinga. Genesis 2 verse 1 kuenda pa3. Denga nenyika zvikapera saizvozvo neuzhinji hwazvo. Mwari akapedza basa rake raakaita nemusi wechinomwe, akazorora nemusi wechinomwe pamabasa rake rose raakaita. Mwari akaropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene, nekuti wakazorora nawo pabasa rake rose raakanga asika nekuita iye Mwari. Panapa pari kunzi pakusika. Mwari akasika ne6 days. Zuva rechi7 ndobva azorora. Saka azorora zuva irorire akabva ariropafadza. Ndobva aritsaura akariita dzvene. Dai handiri kuona magirazi emvura ari panapa. Dai anga ari 7 akatenderera seweekly cycle. Inini ndosarudza 1 ese aine mvura yakainzana. Magirazi akafanana mvura yoinzana. 1 randasarudza ndoisa shuga, ndobva ndaikodzonga yenyungudika. Ndoudza vanhu kuti pane girazi 1 randarunga randatsaura. Anditika vanhu vouya ndobva ndavaudza kuti rechi7 ndo randatsaura ndarirunga. Munhu oti zvaari mudenderedzwa unogona kungotangira chero pawatangira. Umwe wotangira pane riri panapa, umwe wotangira pane riri papa, umwe wotangira pane riri papa. Vanotapirirwa here vanhu ava zvakafanana? 1 ndori neshuga. Saka pamazuva evhiki kune 1 rakarungwa naMwari raakakodzongera makomborero ake. Saka vanhu vanofanira kuti vari serious nekutsvaga zvikomborero zvaMwari mukunamata, vachida kumuteerera. Vanofanira kuenda mubhaibheri vachinamata vachiti Mwari tiratidzei kuti nderipi. Handiti wazvaonaka? Kuitira kuti vaende mariri vosangana nekukomborera kwakaiswa imomo naMwari.
Zvino pakuchinja kwakaita Satani achishandisa chechi haagone kublessa manje. Haagone kurunga kwakaitwa naMwari iye akasika. Apo ndapanzwa apo. Ndimwe mubvunzo. Ukaverenga fanika kuna Exodus 31. Vateerere Exodus 31 verse 13. Right. Inoti taura nevana vaIsraeri uti zviro kwazvo munofana kuchengeta masabata angu nekuti chiratidzo pakati pangu nemi kusvikira kumarudzi enyu ose kuti muzive kuti ndini Jehovha unokutsaurai. Panyaya imwe chete pastor. Munopindura sei mubvunzo uyu? Apo mapindura. Because panono ndikati pano ndiri kukanganisa. Pane pfungwa iyi kuti sabata ranga risiri revaJudha here. Ndozoti pamwe anza yacho munayo handiti kamuBhaibheri. But handizoti vanhu vangabatsirike sei kuti pastor mapindura pekalenda. Munhu instead yekuti agutsikane ipapo anonojamba oti raive revaJudha panyama. Mukapindura pevaJudha sezvatakamboita muzvidzidzo zviya kuti muJudha anonzi muJudha nhasi ndiani muIsraeri. Ukapindura ipapo pane pfungwa yekuti vanhu vanobva vasvetukira pana vaKorose 2 verse 16 konzi musatongwe pamusoro pesabata. Ukapapindura ipapo munhu anojamba obva ati aiwa chakakosha moyo wako. Ukapindura futi pemoyo obva ati aiwa taapasi pesungano itsva. Munhu anoramba achijamba pastor zvekuti unonyatsonoti uyu kauyu haana paari kuda kuzomunyango mukapindura pese mukapa zvidzidzo. Verenga vhesi iri nekuda kwenguva dzedu Kaston. 2 Peter 3 verse 15 na 16. 2 Peter 3 verse 15 na 16. Usani waverenga hanzi sabata chiratidzo changu naMwari. Kana muchidzidza kuna zvakazarurwa 14 kuya kwatataura shoko renkirozi yechitatu inoti iyo pane vanhu vachagashira chiratidzo chechikara. Chikara chapiwa simba naSatani. Chakazopa simba to the Christian church matake. Kuti chiratidzo chechechi chikaichi chiratidzo chaSatani. Chiratidzo chaMwari kana riri sabata remusi wechinomo wevhiki. Chiratidzo chechechi izuvawo. Kurwisana kwemazuva. Satani akanda chake chiratidzo chezuva risiri resabata. Mwari akanda chake chiratidzo chezuva resabata. Saka vese vari kukanda zvavo. Vese vari kukanda asi pakubatwa pakura saka kuramba kuri kuita vanhu ava vanenge vachishandisa matsamba akanyorwa naPaul akasiya ataurwa naPeter. Ndoanda achiti uverenge kuna Peter. Ndosaka ndati uverenge Peter verengera chiverengera vateereri vhesi randakupa Kaston. Muzondibatsira ipapo shura ndinopiwa mibvunzo yakawanda. 2 Peter 3 verse 15 na 16. Muchiti moyo murefu washe wedu ruponeso saPauro hama yedu inodikanwa akakunyoreraiwo nekuchenjera kwaakapiwa sezvaanotaura munhadi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi. Madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisisa zvinominamiswa semamwe magwarowo nevasingazive nevasina simba kusvikira vaparadzwa. Peter ari kuti muzvakanyorwa naPaul ndo munana vaKorose, vaRoma nedzimwe ndima mune nyaya dzirimo dzekuti mukadzidza musingatsvagi kuita kuda kwaMwari munogona kudzishonyorora kana kudziminamisa. Motofunga kuti ndo zvadziri kutaura zvisiri izvo. Ndosaka tati vari serious vanoda kunamata kune kutya Mwari, kune kuteerera, kune kuzanganisa faith nekuteerera vanofanira kunotsvaka kuti Mwari kana mati zuva rechi7 ini ndiri kuda zuva chairo ramakaisa zvikomborero ndorandoda kunamata naro nekuti Satani ane nhombe yekunamata. That's right. Ukateedzera zvaSatani wanamata Satani ipai vanhu nhare hapasina nguva yekuvaoneka. Tibatei panhare dzinoteera vateereri 0716 452 086 kana kuti 0774 651 181. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenze ndetungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo mutungamirwe tenze ndetungamirwe semwana onyaradzwa unganyara dzenyanza
Chisa Anichi Nazororo Dotsamira Kunemwinga Andinze Imwi Moti Dino Kutumami